Kaziwai hama, musi wesvondo nhasi she ndiro zuva renyu. Vanofara vanhu venyu, naro zuva renyu. Makamuka nhasi Ishe, mune guva renyu. Makakunda rufu nhasi nokumuka kwenyu. Makamuka imi musoro wavo vanotenda. Tichamuka nesu tose, isu tinotenda. Ngarinzwiwe izwi renyu navazhinji nhasi. Ngavamutswe pano rufu vave nemi nhasi. Tinovonga imi Jesu, muno mumba menyu. Tine zvinhu zvose isu nokukumuka kwenyu. Amen. Rwiyo 60, hymn 60. Ndakayeva muchinjikwa. Amen. Ndakayeva muchinjikwa, paakaroverwa Ishe, ndinobva mura zvose, nako kuzvikudza kwangu. Ramba Mwari ndisadade, asi nako kufa kwake. Zvose zvinhu zvave nhando, ndazvipa kuropa rake. Onai maoko tsoka, nobva rudo nokurwadza, zvisati zvakamboonekwa, kunyange ngundu yeminzwa. Dai zvose zviri zvangu, hazvikwane dira mamba, kufanano rudo rwake, roda zvouzima wangu. Amen. Ndinokukwezisai madekona ano hama vadiwa, imi mungadai muri pasabata renyu kana kuti muchigadzirira kuenda kusvondo. Nhasi uno tikutaura pamusoro pokubwirwa kwaJesu, tichingonopedzisa zvedu zvatanga tichikurukura pamusoro pazvo mavhiki apera. Esi tinoona vakadzi vachienda kubwirwa kwaJesu. Izvi zvaireva zvinhu zviviri. Chekutanga ndechekuti kusatenda. Chechipiri ndechekuti kunodzidza shoko. Kusatenda pakuti chii? Jesu wakanga wavarayira kuti handei kuGarirea. Uku kusatenda, nekuti Jesu wakanga wataura kuti zvandakudzidzisai zvakwana. Nguva yandakanga ndapuwa naMwari kuti ndikudzidzisai yaguma. Asi wava mukana wenyu wokuti muchibva pano muchienda kuGarirea. kuGarirea kuri kunzi naJesu tinondosangana ikoko kune vanhu vakaita sei? Ndiko kune vatadzi vazhinji. Hama vadiwa, kugara ungori mukereke gore negore kusvikira pakufa kwako hakureve kuti unoenda kudenga. Jesu kana achitidzidzisa shoko iri, kana isu tichitenda kuti tiri kudzidza shoko iri, tinofanirwa kurishandisa. Haringangoshandira mukereke dzatakanga tiri, kana kuti dzatakazvarirwa tiri, kana dzatakatendeukira mariri. Tinotofanirwa kubuda neshoko iri kuti tinoriparidza kune dzimwe nzvimbo. Hamungapere makore namakore namakore muchingodzidziswa navafundisi. Pane nguva yekuti imi munofanirwa kunge makudzidzisawo. Uku kugarira tarenda, uyezve uku kumukira kereke yaIshe wedu Jesu Kristu. Jesu Kristu anoda kuti kereke yake ipamhidzirwe.
Hamusipo kuti mungopota muchipfumisa vafundisi venyu. Chatova chitema ichi. Makufanirwa kubuda kunoparidza shoko kuna vamwe, kunodzidzisa vamwe. Zvakatongonaka kuti mupote muchitenda muri mega. Iko kunodzidzisa mabhenji weekend after weekend, week after week, hakuna kunaka. Chitema. Nyange muri kudzidza zvitsva, chingori chitema still. Ishe wedu Jesu Kristu anoda vanoita basa rake. Budai munoita basa muGariria. Budai munodzidzisa vamwe. Budai munotendeutsa vamwe. Zvitori nani kuti kana imi mange mabudira muchiparidza, makaona kuti vanhu havamugone kuvachengetedza nekuti hamunawo kereke yenyu, nyangwe zvenyu muchifanirwa kunge makatanga kereke dzenyu. Munofanirwa kuvaendesa kwamakabva ikoko, kuti zvichidavo vakambogarawo pabhenji kwenguva vachidzidziswa, naivavo vanozovawo semi. Zvakanaka sei kuti munhu adzidziswa ave semufundisi wake. Handisi rini ndakataura mashoko aya. Munowanzwa kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvakanaka sei kuti muve semafundisi enyu. Asi chiri ipapa, chechipiri chatoda kutaura nacho ndechekuti kuenda kubwiro, kuramba muchidzidza shoko muri mega, ichi chinhu chinokumbirirwa kuna Mwari, kuti kana patinenge tozarura mabhuku nguva dzose tiri tega tiri kudzimba, Mwari atizarurirewo zvakavanzika zviri mukati meshoko rake. Hakusi kubwiro kwekuenda kukereke. Kuenda kukereke tati muri kunouraya tarenda nekuti mava nenguva muchingoenda kukerekeko. Asi makuchifanira kuvhura Bhaibheri, ndo bwiro kara tinotaura. Muchidzidza zvirimo, muchikumbira mweya kuti akutungamirirei. Muchikumbira kuna Mwari, muchikumbira kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Mudzidzewo zvitsva, muvandudzwe mumwoyo nemupfungwa dzenyu. Nekuti nyangwe muna vafundisi, muripowo kuvadzidzisa. Vakangodzidzawo pane vamwe semimi. Asi tinose tinoda kudzidza kubva pana Ishe wedu Jesu Kristu. Ishe Mweya Mutsvene wakati uchatora pane zvaIshe wedu Jesu Kristu achitipa. Naizvozvo kumbirai kuna Mwari muzarurirwe. Naiwawo mashoko, hama vadiwa, ndinoti chisarai zvakanaka. Mwari akuropafadzei, akukomborerei nevhiki riri pamberi penyu. Mwari akuchengetei, akuropafadzei. Sarai zvakanaka. Amen. Amen.